Ndakazvitaura inini kuti situation yatato vaiko zvinezvi iri kubvira pari kupisa. Saka kana zvigara kure ndakati gara watama because zvakuda kuitika ende zvichaitika mazuva anaya chero mukada kuzviramba, but this is the current situation right now. Kupolitburo kwanga kuchipisa nezuro ende ndakatotadza buditsa nyaya yacho because ndanga ndichitotsva, ndakatanga ndambotsvaga feni, ndimbotanga ndambotonhorerwa, ndimbotanga ndamboita se ndambopinda kana musnow because anga ari ma 1000 ma 1 dai anga ari ma 2 taita kuita se kushayana. So kana ndatoya kudai so munoziva kuti handina fun inonzi bora ngoma usaite fun nengoma because vanozojaira zvisina basa rese. Nyaya iripo ndeyekuti ED ari kukanda kuda Tagwirei under the bars. This is the situation. Ende ukatarisa kuti zvese zvaitaurwa namutsvangwa izviya zvakuita zvichinomecha. Panoda kuti tiexplainerane tionesane kuti chii chiri kunyatsoitika politics kana dzadai so, because avarume ava nyaya dzepolitics vanototamba politics ukatoti ukatodya naye sadza muplate anenge achitofunga politics, chese chori kutoita naye kana akatokudhiraivhira mota chaicho ipolitics, zvinhu zvese zvanenge achingoita mabhonzo ake ipolitics. Saka zvoda kuti vanhu veZimbabwe tichiti chizodzidzisana kuti politics dzinofamba sei ende dzinotambwa sei, because I understand kuti tiri kuita izve so ndedzekupinda nemwoyo dzekutoudzwa unzi saka isusu tiri kutodai so kana kuti dzekunamata. Chanetsa panapa ndechekuti vari kukandana pasi pebhazi kudaro, but ukuona vari kutamba golf vese, vari kuhagana, vari kumbundirana. Why? Mutsvangwa zvakabuda chiti chakati kuzotenga nhingirikini achitonanga mazita. Ava vasi kutaura mazita. Idi yangobuda mashoko ake ndaita kota ndaita kunyora pasi because ina handisi kuda zvekutaura hangu. No compromise on the constitution. Our colossal mass party ZANU-PF must never compromise on its constitution, values, principles and ideology, the ultimate price paid by all those who waged the protracted armed liberation struggle and those currently defending it should be honored. This is the bedrock upon which we must continue to build greater resilience and a stronger governmental system for a modern and industrialized economy. Ndo mashoko akabuda achitaurwa nava Mnangagwa, mashoko avo avakabuda vachitaura. But tuonaka nyaya yacho mutsvangwa takatopinda tichitone ma 17 years after 40 something years tingorimo ZANU-PF haungouye nekuti waita mari kuchichi pakatotaura mamwe mashoko akawanda, dzimwe mari dzacho makadziita mupati muno mauda kutenga vanhu chichi stuff. Mukuona pane nyaya yacho kwazaita vari papodium yacho iyoyo ende ndiye spokesperson wacho weZANU-PF. Vamwe vakatanga kuti ari kuabuse basa rake, hazvisiri izvo zvanofanira kunge achiita. Imimika zvinhu izvi zvinenge zvatobva kana kune mabosses avo. Mutsvangwa ambobva akarasa nyaya ari papodium iyaya kana mazogara because iye ndiani mupati. He is the spokesperson haafe akarasa nyaya, hazviite. Spokesperson akaonekwa kuti akurasa nyaya angatozodzingwa basa racho, but nekutaurisa kwake kwese vanomusiya achinotaura zvinhu zvakadaro. Pafunge ipapo because nyaya yanga yanetsa ndekuti pakunzi Mnangagwa ari kuda kusiya Tagwirei ari pachigaro. Mnangagwa ari kuda dai so zvikanzora iti sharp ngatichingoita se pakangoonekwa kuti Tagwirei wacho metsi dzatambwa dzafoira dzekuti apinde mucentral committee because kune vamwe vanenge vari mupati yaye kuti vanenge vatori nemhasuro vakatrena vakachimaster vachitaura kuti hazviitike zvinhu zvakadaro. Uda kupinda kupi? Ukapinda mucentral committee next thing wakutonhingirikina iyo iri highest making decision board of the party, wakuda kutouya uchitogadzira madecisions ako, wakugona kugadzira madecisions ako, wauda kutozoitawo president, wauda kutokandawo zita rako murutswanda iwo murusero potonzi mazita ndianani varida kuita mapresident ende iwo nemaresources unenge wakudyira vamwe bhonzo ende utozikana kuti une chipo chekutengera vanhu mota anzi kutengera vanhu vese mota vatisare tisina kana ningi because tikatarisa munhu akaita samutsvangwa akatoomera hana kana munhu anotengera kana chinhu kauya ukamutarisa kana hapatorina maybe achatanga kutozotengera vanhu kana yanguva pakutoitwa padhuze nemaelection acho ekuti ada kuvhoterwa ikoko. Same applies vipi chiwenga. Hapana munhu wekutanga anamutengera kana chinhu anoita kuti iwe mari yacho ndoyo nhongopi. Vanhu vekuti mari yavo vanonyatsokoshesa every cent every dollar riri muhomwe make anenge achinyatsomeka sure kuti mari iyo yashanda chii. Muri kupaona manje. Saka ndo pari kubvudzoka ponetsa ipapo kuti munhu akadaro unotarisa kuti anganzi akupa kana mari asi vanhu vakaita sana Tagwirei avarwadziwe nekuibuditsa. Maybe it's because avarwadziwe nekuiwana, I don't know, but ndinongoziva kuti avarwadziwe nekuibuditsa. Ndo panodzoka ponetsa nyaya.
harwadziwo nekuiwana, harwadziwo nekuibuditsa. Saka zvaonekwa kuti uyu anogona kuzotiremera pamberi apa. Ava manje kupinda kwakazoita Mnangagwa kumashure kwekwe ana Tagwirei vanga vasati vauya ka. Vanhuwo vekuti vaingoitawo zvavaingoitawo zvongoti they are supporting the party chinchichi zviya zvisi zvezve. But vanga vasati vasvika padhuze. Vachizikanwa kuti aya mazibhillionaire vanopolisha vanotambidza mari kuziva vanogona kuvaizivana mumasectors ebusiness chinchi whatever achimbobudawo achingodai like zvaanenge achimboita kumachechi kwekwe. Mazviona. Saka pavakaona kuti tsoro yese yatambuka kubva kumashure kwese kubhozi pari kudiwa successor kuti itsedha mukuru wavo uyu anotonga kusvika 2030 kana kuti anobva asira successor wake waari kuda iye noti successor wekuti anofanira kunge achisiyirwa ipapo. But kumashure kune tungoti agreements twaitwa team vakawanda kavanhu vacho ane crew. Mnangagwa is not only one, ane vanhu vakawanda zvana Owen Muda zvezve inotori imwe mbeu itori different yaya anototaura saka ndiani angazoita mukuru wedu, who is going to be the next commander, because team vanotodya vese vakadaro. Alright, kana uyu afoira toita sei? Ayo ngatinyebera kudzungaira tongokurasa. Pakatotanga kutonzi atotanga paya pakanzi pari kuvhoterwa vanhu pobva pabuda vanhu 47 against 2 vanhu ndo vakanovhota zvokuirira naye 47 vakatati hakuna vakatonoti pati yese haisi kumboda kane zvazvezvo. And then chii chakazoitika, vakazobuda mukuru wachita kuti pasi nezvigananda for the first time ndo pakatanga kubuda chiti pasi nezvigananda. Gaya kuti why akazana kuti pasi nezvigananda, not because he doesn't like zvigananda. Aitadza nekuzvitaura kubva kumashure kwese kuti pasi nezvigananda. Akabvunzwa nemubvunzo paya nevanhu vemedia achinzi inga one weakness wemimi vanhu vese vari kuti he is your front. Akatanga kuti majokes he is my front. Mamuona papi papa. You see, kayo zvikanzi but mari pari kunzi ndimuri kumupa, zvikanzi ndomupa mari ndichiiwana kupi. Zvephilanthropic work zvaari kuita chinchi zvikanzi endai munomubvunza pamwe ari kuba, kana ari kuba endai munoudza mapurisa vamusungi. Titodza mapurisa vamusunga kana anzi aba. You see, kura kuti vafana vavo vanenge vachita sei vachiprotect. But iko zvinozvipa zvakasvika manje Tagwirei tikabhozi kana kuti Tagwirei nachivhayo ane mari ndiani, asisiri secret. Tagwirei ari kumberi tingangoti chivhayo ane mari but Tagwirei ndo mari yacho. Takada kuvaisa murezi kuti uyu nanigiri ndiani ane mari. You see, zvadaro ndo pakuzoonekwa kunzi yowe ndingazonyara ndonzini ndiri kusapota zvinhu ende iye anenge kuti semukuru angazondoonekwa kunzi aroda kusapota losing team. Ndingoramba ndichitanga ndiri kuwinning team nditanga inini ndiri kutaura kuti isusu party yedu haitengeke nemota, party yedu haitengeke haipolishwe haishandisirwe wori, tiri kutoti zvinhu zvedu ngazvirambe zvakagadzikana zvakadididi kuti uzongonisa leader. Inyadzi dzese dziya dzavo kuzonzi pasina zvigananda hadzifai zvakaningirikina, ndo paane nyaya yacho ipapo dzangovawo nyadzi kutaura kwemunhu mukuru zvisaita ngevanhu vese vari against iye. But iye anenge azviona ndo pandiri kuti politics dzinoshandiswa nemusoro, panorohwa nemusoro. Kana zviri zvekunzi zvese alright from pasine zvigananda kusvika izveso pari kunzi party yedu hazvimbofe zvakaningirikina, mastructures hazvimbofe zvakava compromised, zvicharamba zvingoenderera na constitution yedu haifai yakava compromised what ko kugolfu maofa makaiona sei kavidhio kegolfu kake. Imimi hamuna here pamunombosangana na Mnangagwa imimi. Atitora vanhu vese veZimbabwe munapo mutori napo titone vanhu hobho vekuti anonosangana naye murume uya mudharo uya. Bala pana pekuti unozotamba uchizembera like zvakaita Tagwirei zvezve. Zvine zvazvinototaura kwamuri maZimbabweans kana muri vanhu vanoziva politics kana muri vanhu vane dzinokakata. Hatisi kuramba, I understand kuti most of the people anokuti inini ndakasangana naye kupichi, but ngatinyatsotaurira chokwadi chaiko level riya rekuti munhu totamba ningirikini muchizemberana. Iwe panenge patoningirikini dzangovawo nyadzi kunyara kwemunhu mukuru, saka kungokandwa pasi pebhazi. Tagwirei akakandwa pasi pebhazi because akaonekwa kuti vanhu vazhinji vemuZANU-PF havasi kutomuda. In fact Tagwirei anenge ato another problem. Vanotoona kuti it's a threat. Vanhu vakatoti toda kutogara tatomumisa iye ari it's a threat. Kana iwo mudhara uri kuti uda kukontinya uramba uchitonga kuningina vaona kuti pa-age wise it's better kuti uramba uchikontinya, it's better kuti uextend term racho iwo because vanoziva kuti waapadhuze kuita sei kufa. Saka ukaona kuti wechidiki manje akazoya akanzi apinda akatoona kuti yowe angazotinetsa ende habvisike mari anayo harwadziwe nemari yacho anenge achingopolisha achipaona. Vata kwete ngatamubata timugarire kucentral committee pari kachidembo tamba kwese kasi muswe tabata kucentral committee. And then the next thing kuti unenge uchipinda vakabhekana navo bva vanyebera kukuramba kunge vasingakuzive. Anyway muri Zimbabwe ndokana kazvitaura kuti politics idzi dzatotaura panapa hadzisi dzekumasero, takutaura politics chadzo dzeku
So before I waste much of your time, let me disappear. But ndisandaenda kana uri muSouth Africa udoregistrwa company usina work permit kana start permit, batai own ane number dzandaisa pascreen apa anokuitira iwewe zvaunongoita uri kwauri ikoko aunidi kuenda kwaari, just call him panumber dzake. Saka na WhatsApp anodaira price handisi kukuudza zvakachipa. Usaswera uchiviral kunzi zvoni nevanhu hauna bank account muSouth Africa unless kana wakatopuswa zvako, but izvezvo hazvichambodi kupusa zvauda kuti asi kungwara kana kuti kungwara ngwanduka. Saka vhurika patoners, contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Anokuitira, anokubatsira, musazoti handaukuudze dhiri. For zvanhasi so, bye bye.